Inini ndiri class 4 farm A2 farm ndorimirawo kuhwedza. Nengo ndakanzwa vanhu vachingochema nenhau yeunemployment nanga ndichitsvagawo vakomana 6 wekuenda nawo kupurazi kwangu kuhwedza. Ndanga ndida 6 preferably vakabva kuSouth Africa vane maranzi vada kuwedzerawo mari yavo yeChristmas. Ndanga kuti vanondibatsirawo kufamu kwangu ikoko. Zvazvingori zve3 days chete before Christmas. Ndoda unongoti vandibatsire kuzunza mazhanje. Kune mazhanje emusango akawanda, saka takaita kuti tingoya nawo pamarket. Mari yavo ndinozovapa kana tangobva vanoatengesa. Saka kana mune vanhu vamuri kungozivawo munovapa nhamba dzangu, wondifonera tono. Haana kumbowanda hawo, miti yacho inonga ingori one side, saka kungoti tikapedza kuazunza tototsvaga truck toya nawo kuno kuHarare totoatengesa.